yakatongo vakanga vanzi vambodzokera nedare vambopanana kukuradza achienda munoni mumbonotaurirana saka vari kuti vanenge vakazotaurirana ndozvavanoda vakataurirana vakati kudira madzoka kumba mugara pamwe chete taurisai kama makumba kupi unodzokera kupi kumba kwenyu uzomukawira nevarumezi shamwani ndozomukawira taurisa aumuziwe rumati sakutora kunyepa sakandikubvunzako akawirana here kuti muzokerani kumudzakukatatokere kuti pandingasitipire isitsotsi hayi ndakamwerekana auya makazotaurirana here mwataura kuti tikakudzwa isu vati mutisvitse pamuongo pokutaurirana kuti gutsikane manyorwako taurisa arangiri murume wangu ndadzoka kumba ndaa mukadzi wangu avanachera mboripa uya titese tigare vese nanambomuramba unambomuramba unomwe mukadzi uyu ndiwo mutano imba yachireka shamba umasoesa mumwe mukadzi amai mukufara kuenda kumaka vese nyaya inoratidza makabatikana seri amabatikana kana vakuti vakataurirana dare rine nderenyu zvokurava chichadzoka muchi kana zvakuomerai mudzoka mudare muno mune mari yamukata sei yamukabhadhara dare iyo $10 unongodzorwa unoda kuita sei kuti mutaurirana handizvozvo vanhu vacho havana confidence ndikukuudza kuti pane kakunyepa karipo izvo zvita sei mukadzi uri kumuda okumuda iyi ngati yapera endai kumamugara zvakanaka nani amai vanhu amai seusukutazara amai achikukandira zvinhu panze kuti pamusa kuti waoita sei amai vake chaivo ndovari kudzinga vauya navo here nasi vakakudzinga kuti wakudzokere kumurume kuita mupopora pandakatoona kuti zvinandizorumba kwavandipfupwa ndakabvunza nyaya dzavo kuti kuda kudzokerera umba wakanatekwanoda kudzokera kwatotwa chiti chine chakabata mwana manzi wazotara mwanawo taurisa kuti vananzwise amai vangu vakati pandakadaya kuti ida kudzokera murume wangu handitwa chiti chinge chenga chabata mara umaoko kwawaipopota kwandikadidza itoona kuti ndakachikasika kuchinzvinga chida chakatoitema musoro havasika kuti udzokere murume wako izvozvo ndo vane nyaya yakupomera mukuwashana zviva I think choice in the choice in the chetaika iwe munobva usina kutaura basa rako ndirokuumbira chete takuvhura dai ipapo tira kuti tibatsire mwana choice haisi mwana bhosi mwana akaita choice yekuti taudzokera kumurume wake munhu ada kutaurwa naye kuti havaireshi nemwana kuti vazvigamuchire kuti mwana ndozvaaita sei nezvaafunga bhosi ndarwa zvadzi yangu ichitaura ichiti inini ndakanga ndaburitsa shoko rokuti inini ndafunga kudzokera zvangu kumurume wangu kumba yangu ndinorarama nemurume wangu tichigara zvakanaka handichizvo zveranda saka tinoda kuti amai manje vanofanira kugamuchira kuti mwana uyu semusha wangu wambopa raadhisaidha kuti ai ndafunga kudzokera kumba kwangu tonzwa kuti shoko raamai ravari kuzorwisira mwana kuti usadzokere ndipei vosi choice akaita kudhara mama ningwakadii maenda kwauyu mwezi angadzokere kumba
Wanda kutaurwa nawo amai. Tutopa munhu mukuru muno kuti ataure nawo. Nekuti kana tamunzwa zvakanaka ati amai vake uyu vakadeedza hanzvadzi yavo. Hanzvadzi yavo ndokubvunza muzukuru kuti wati kudii nenyaya iyi. Muzukuru ndokuti ndiri kuda hangu kudzokera kupi? Kumba kwangu. Zvabva zvaipirani manje izvi amai. Saka pamwe panogona kunge pane pamwe pasati pabuda pakaipirani amai. Asi sekunge vanga vabvunza mwana wavo vachishandisa the right channel kushandisa sekuru, uyu akapindura pfungwa dzake dzekuti anoda kudzokera zvake kumba kwake. Ndokuudza murume wake, murume akati aiwa uya zvako. Saka ndiri kuti amai vanoda kutaurwa navo vagashire choice yemwana. Wakaedza mudare here? Mudare munogara kupi sisi? Kwewe semurume waona uchaonacho here chokunotoreso madzimai ako kwanga aenda usina kuteera? Iyo basi enda kuna sapo unosiya nenda murandu iende kunani kuna amai kutangira ipapo. Mbusa akaita nyaya unotora namba yake unomufonera kuti zvamira sei tugone kusvikapo wanzwezvo unoti amai ndakanga aisa ndakasvika mhuri dzangu nokuti uyu abuda weda kumba kana atemwa akabva azosunga akatora zvinhu achienda kumba kwavo achienda kumurume zvinonzi akambouya ana akamutera akaita akaona zvinokuwana zvinokunetsa mangwana wazozondataura inonozvitara sidzimai anga ari kumba kwani apa akashukuese nezvaari izvi azvibude zvakanaka unozotiudza mburisa akaita nyaya indiani ashanda alright ndowata kupa basa rako tuneza rini mbudzi nenda muranda tuneza rini mbudzi ruoko rwuye asitoka kuti tamushi ndiwe ruoko ere yasi anani mbudzi akuna yekuba kumanini ukwana mbudzi Usado. Yatume jardin. Jana mkomano wa baisa da mtu ambaye anataka kuenda naye. Una amengo wewe na nini? Wewe kwa mundu nani ushukuru? Auna mufutira badusi. Auna yemwa badusi. Unotaka amai unoenda nayo message unoenda kumba kwa usanida murando unzimai kumbira regero tukukutuma sedari mwana akagonotora zvinhu zvake kumba chiti ndobasa redu ndapa mukomana chokutire basa chiendai kumba mugara zvakanaka ndaikuona chienda nekwambodzimai